unofunga ndinogona kudzosa mari panapa imimi kuona kwako ndiani ari kuda kundigesa ndibatsire bichana ndiani anogona kundibatsira kubva pasaga apa kusvike iri neiro pa 1 hectare ndinogona kudzosa mari ndipapa ndiri kuda kutanga nacho kana chibawe kana munotaura crop yako nemari yako muri kuida pa 1 hectare yacho ipapo kana ndere chibawe titaure rati chibawe muri kuda kuita matanzi mangani aiwa ndokutarisira 2 tons per hectare paese munda iyo iri pfumbudza iri hazvina mhosva pfumbudza kana kutractor kana zvese hazvina mhosva 2 tons 3 tons 1 ton aiwa kana iri hectare it's more than 2 tons okay saka tiite 5 tons nai or 6 6 tons saka kana tinorima nekapivot aka and tinosima panapa tinogona kubudisa 15 tons kana 10 tons ndichakurakidza inasi ndiwo mbudiriro tiri kuita ipapo ndiani ari kuda kufungidzira makeji efocha pamapegai yes sir 4.5 saka apa kana tinorima mushi zvakanaka tinogona kuita 4,500 kgs per hectare panapa okay. Right, that's duzi $16,000 retain maona pachibawe 10 tons it's 3,000 chakuti dollars ipapa nda pazhinji inotaura rima chete but tiri kutsaga tesi ndi mari munoenda munorima musingaone mari munoita sei hapana zvataita munoshupika chete ipapa saka chino tiri kutsvaga ndi mari that and then tiri kuda kuona kuti kuronga kwedu tinoronga sei kuti tiite mari ndio murongero yacho and kuronga kwacho tiri kutaura kuti smart pivot because it is smart pa commercial farming manzo tiri kuda kuita smart pivot kuti tinorima nenguva September asati ranaya foje yacho yarongeka yabuda mushi stand yako zvakanaka zvese zamira kana tatendera so tiri kuita land preparation first then tichatendera apa patachaya maridge then tichaenda patachaya marani yechibawe then tiri kuenda pane foja iyi and tinopedza pa chibawe and then tinopedzesera pa foja kuti munonyatsa kuona kuti inogona kuita here ndi kunyepa saka kana tasika pa mapeto apa tiri kuita vote ndiri kunyepa kana ndiri kutaura chokwadi mega saka tiri kuda kuti munobva panapa munotaura kuti ndinotadza izi chi ndinotadza panapa chi kuita zvakadaro ndinogona hazvina mosa kana munogona chete muite mari muri kutsvaga chipa masvita maona manje tachinje kudhara saka tiri kuenda so saka panapa tiri kusakura kugadzira amwe maprota panapa right and then uswa iyi tinochengeta iyoyo tinoisa imomo but tichatendera muchazviona munoona tapedza kusakura kudaro tinochaya mariji hakuna tractor yapinda mubadza ndiri kutsaka munhu ane chidu nekurima mune chidu mune badza here saka munogona kurima hakuna kuti beren uyu ari nane ndane matrakita ndiwo mose anobudirira muri kunzwasa ndokutaura ndandizozvo inopedzesera kutaura mumwe munhu ari nani hakuna munhu ari nani tine chido nekuchovhesa basa redu saka apa ibadza rakaita marija takaita nemariji mabadza apa tasima iyi muSeptember 10 September here somewhere maziva 18 sorry 18 September tasima panapa tagadzira munda yacho taita 18 September tasima tadiridza kairi manje iwe foje iwe
Saka apa munofunga haibudirire. Ndiani anofunga haibudirire? Inoita naye. Saka ndizo tiri kutsvaga kuti munoona mega kuti ndinodhonsa pivot kabichana ka 6 meters kubva apa kusvika pano. Musiye 30 minutes. Munodhonsa futi ndiyo material yacho inogona kuita. Mazviona? Saka tiri kubva panapa tiri kuenda pane chibawe manje. Maona kuronga sasara kuchera makomba nekusima panapa. Iri is the early crop. Crop iyoyo ndiye kudiridza chayo chayo nekapivot. Saka panapa it's the early crop, it's September. Iyoyo tichasima kupera November kuti tapedze kuchura apa tinoshandisa dhiora yedu panapa kuti inoramba ichipindirana kuti tisingarase mari yedu ye-capital development. Maziva? Hamunopedza ndauvunza. Yes. Ndauvunza. Tisati taita mariji totanga tarima here tozoita mariji kana tinongoita mariji chete? Aiwa, tinotanga nemariji. Tinotanga kusima foji yedu then tinodzoka tinoisa fertilizer yedu. Nguva tapedza kusima munda racho chete tinouya tinoisa number 22 cup apa number 22 cup foji iri pakati apa. Ndizo iri kudiwa panapa. Okay. Saka warimika chatoda ndechekuona kuti muri kuona riji zvarakaita. Iwewe nduruzo wato watoita riji rako kumba. Chiona kuti riji rako rawaita neriri zvakasiyana papi. Ndozo wangu wamweka vamwe totora ino nungo dzinotipinda. Chinhu chese taudabadza even udyara chibage tichasvika edu chibage. Unoti patsika gumbo remombe ndopa wari kukanda chibage. Iye nezvinotora gejo remombe oda kuumba riji refodya. Ndoda tutarise riji rawakaita nerirona mutsauko. Ndopazotangira pa land preparation. Ndopane ma 16,000 wataurwa ari panapa. Thank you.